I can't hear you. Gospel life. Gospel life. This year, I am a cultured generation. You can say it better this year. I am a cultured generation. Do you believe that child of God? Oh yes. Do you believe that child of God? Oh yes. You can celebrate your Jesus. Jesus. Thank you so much. Thank you so much. Ngiyafisa ukuthi ngathatha kulethutshanyana just to explain nxa sisithi gospel life sisithi sihamba emandleni siqhuba ngezimanga. Ngathanda nje ukufaka maybe ngesilungu kwabangakuzwayo. We are simply saying we walk in power and we walk in miracles as gospel life. So we believe that as long as we declare it, that we walk in power, we walk in miracles, then miracles becomes the order of the day. Oh yes. So no matter how things may be difficult, we also believe in the power of miracles. Oh yes. So allow me this moment in time also to appreciate and thank you, Luveve, for allowing us to be here. The leadership here, Luveve, esicelekiyo ukuba lapha yasivumela siyalibonga lapha likhona ngegama lika Jesu. Amen. We thank you so much. And allow me also to appreciate our praise and worship team as they find their place. We can celebrate them. We can celebrate them. They are doing a wonderful job. Also to appreciate our drummist, our keyboard player, and the entire media team. Can you just put a hand together for them? Oh yes. Yes. Thank you so much. I'd also want to honor and respect a father in the Lord, a general of this generation, even this place right now. Baba na mai mangwiro chino gamchira Mr. Jesu. And every other man of God, if you are here, you are listening to me, amen. So before we take our seats, for those who take seats very soon, I want us to go again to the book of Acts chapter 8. Acts chapter 8 from verse 29 up to 32. We will stop at 32 there. Actually 31. Acts chapter 8 verses 29. Then the Spirit said unto Philip, Go near and join thyself to this chariot. And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah and said, Understandest this thou what thou readest? And he said, How can I, except some man come guide me? And he desired that Philip, that he would come up and sit with him. Church ya Jesu. Mwaringa warupafadze kuverengwa kweshoko rawo manera ano. We can take our seats in the presence of the Lord. Vanhu vamangari ava vakatinakira tose ndo Mwari vatisimudza. Nhasi tati tiuye tione chiri chinhu chakanaka tigoverane nawo idzi kwakati chenei, Sinikani ndaba lekusasekhanya. tichionana kumeso, Sibonana ebusweni. tinzwisise, Sizwisise. tigamuchire. Samukele.
inokumbira mwari wamasimba ose ngiyacela uNkulunkulu wabamandla wonke nemanhera akadai namhlanje ubusuku lobu kuti mweya wakafemera uthi umoya owaphefumulelayo kunyorwa kwebhayibheli rataverenga ukubhala kweBhayibheli esilibalileyo uve ndo mweya kube yiwo umoya unondibatsira manhera ano ozancedisa nantambama kuritsanangura shoko iri ukulichasisa leli vangeli kuti iwe neni ukuthi wena lami tibve pano sisuke lapha tabviswa mune chimwe chiyero chokubwinya sisuke kobunye ubukhosi tichienda pane chimwe chiyero chokubwinya sifaka kobunye ubukhosi obuphezulu mwari wamasimba ose vatibatsire uNkulunkulu wamandla wonke asincedise ndine shungu dzekuti kudai ndatsanangura bhaibheri racho lesifisa ngiyachasisa iBhayibheli lakhona ndisati ndatsanangura scripture iri mubhaibheri ngingakachasisa iscripture seBhayibhelini bhaibheri iri rine nhoroondo iBhayibheli leli rine history yaro lile history yalo ndine vakanditeerera nalabo bandilaleleyo vakanzwa makuhwa abazwa amakuhwa ekuti bhaibheri tisariteerera ukuthi iBhayibheli singalilaleli kunyanya kana tiri vana vevanhu vatema ikakhulu masingabantwana abantu abamnyama nechikonzero chekuti kungenxa yokuthi bhaibheri rakanyorwa navarungu ngoba iBhayibheli labhala ngamakhiwa bhaibheri rakanyorwa navarungu iBhayibheli labhala ngamakhiwa vanobva vaisa statement iri confusing bahle bafaka istatement esiconfusing vanoti rakanyorwa navarungu bathi labhala ngabakhiwa vodzoka voti rakauya nevarungu bebe sithi labuya lamakhiwa zvinosaunda sechinhu chimwe chete so ngani into efananayo asi zvinhu izvi zvakasiyana kodwa izinto ezimbili ezehlukeneyo kunyorwa nevarungu ukubhalwa ngamakhiwa nekuuya nevarungu ngokubuya lamakhiwa wani chazvo ichokwadi okunye kwakhona asi liqiniso chimwe chacho hachisi chokwadi kodwa okunye kwakhona seqiniso regai ndikubatsire mudikani wakatendeka eta nguncedise mthandekayo bhaibheri harina kunyorwa nevarungu iBhayibheli kalibhalwanga ngamakhiwa asi zveshuwa kuafrica kodwa eAfrika rinenge rakanyanya kuuya nevarungu laenzanga labuya lamakhiwa kakhulu iro parainyorwa khona libhalwa mwari muridzi waro uNkulunkulu umnikazi walo muridzi waro nekuti rinotaura nyaya dzake umnikazi walo ngoba likhuluma indaba zakhe achitendera kuti zvinyorwe evumela ukuthi kubhalwe hazvina kunge zvakanyorwa nechirungu awuzange kwakubhalwe ngesikhiwa harina kubvira rakanyorwa neshona awuzange labhalwa ngesishona harina kana tombonyorwa nechichangani azange labhalwa ngesichangani bhaibheri pavainyora iBhayibheli belibhala vakameka shuwa bananzelela kuti vanotudza zvamwari basitshela kaNkulunkulu pakati paro phakathi kwalo iro zvaro lona richinyorwa nechihebheru libhala ngesiHebheru rikanyorwa nechigiriki labhala ngesigiriki rikanyorwa nechiaramiya labhala ngesiaramiya so kwarakanyorwa nechihebheru lapho libhala ngesiHebheru havana kunyora vachida kunyora bhaibheri abazange bebhale efuna ukubhala iBhayibheli asi vainyora anonzi nechirungu ma-experiences kodwa babebhala kuthiwa ngesingisi ngama-experience avaiva navo namwari ababelawo lo Nkulunkulu ukanzwa panonyorwa napauro ungazwa lapha kukhulunywa nguPawulu anenge ari kutinyorera zvamwari vanosibhalela kaNkulunkulu asi ari kunyora ma-experiences ake kodwa ubhala ama-experience akhe akaita ayenzayo achifamba namwari ehamba noNkulunkulu ukanzwa panyorwa nezvaelija ungazwa lapha kubhala ngo-Elijah pane mashoko aelija kulamazwi ari ka-Elijah mushoko ramwari asemazwini shoko kaNkulunkulu ramwari rinonzi bhaibheri amazwi kaNkulunkulu athi liBhayibheli mashoko aelija amazwi ka-Elijah akanyorwa mubhaibheri abhalwe eBhayibhelini ma-experiences aelija ngama-experiences ka-Elijah akaitwa naelija ayenziwa ngu-Elijah mafambiro aakaita indlela ahamba ngayo namwari lo Nkulunkulu kuti here ukuthi yebo yini na munhu zvake munhu umuntu yini akaberekwa nembereko yomukadzi owazalwayo ngumuntu wesifazane anogona kumisa mvura yakhosi ukumisa izulu oti nekuda kekuti matadzira mwari wangu ngoba ngenxa lenza iphutha kuNkulunkulu guta wami rino hamuchaoni mvura edolobheni elisaboni kana manzi kuona dova kusvikira maona chiso changu lize libone ubuso bami
achitaura akatsika ivhu ekhuluma enyathela ihlabathi ari mwanakomana akazvarwa nemukadzi eyindoda nezalwa ngumuntu wesifazana anogona kutaura chinhu pano yokose ukhuluma into lapha nedenga rikavhota nezulu livote kuti shuwa mvura haichaende nokuthi izulu only asikasahambi because pane munhu ataura ngoba kunomuntu okhulumileyo iweyo mweya wakafemera zvakadaro wona lowo moya yomoya ophefumulayo wandauya nawo manheranhasi iwenze ngayo namhlanje kuti iwewe pauri ukuthi wona lapha khona tinofanira kukura kufamba kwedu namwari kwele sikhulu ukuhamba kusvika lonkulunkulu pane chimwe chiyero fika ebangeni elinye kuti tinotaura chinhu tiri pano siyakhuluma ulutho mwari silapha kudenga vakachitsigira unkulunkulu ezulwini unofana ekukhokhela kusimuka ukamira mumba mako uphakama endlini yakho ukatara kuti pano ukhuluma ukuthi ini lapha ndakakura ndiri dofo mina ngakhula ngiyisidudza ndakatadza kuwana nondibhadharira chikoro asona ngibhadalela vana isikolo vamwe havagone kushaya abakwata bangakwazi kuyisola kubva nhasi kubva izvezvi kusena namhlanje vana vangu ngavaine vanopasa kuchikoro ngabakhambe bepasa vana esikolo vangu ngavawane mari yefizi yakakwana abathwala ifizi eyeneleyo akona kuzviita yakwanisa ukukwenza kana elija akazviita enejokwenzi iwe hakuna unokurambidza muzita rajesu nakunokwanisa ngegama kana likajesu elija akatema chirango enejokwenzi iwe wasimudzwa namwari manheranhasi akaphakanyiswa unkulunkulu takaibata nezuro sayibamba izolo kuti tikagamuchira chechi singamukela ibandla toregedza kugamuchira mweya mutsvene singamukela umoya ongcwele hatina zvataita akuna suku asi kana enzileyo tagamuchira chechi kodwa singamukela ibandla tikagamuchira man of god samukela umuntu kankulunkulu tikagamuchira prophet samukela umprofita ngatigamuchire ine mweya mutsvene samukela nomoya ongcwele kana mweya mutsvene akagamuchirika umoya ongcwele ngayamukeleka tine simba silamandla rekudeclare chinhu pano pasi ukhuluma ulutho emhlabeni atakapiwa simba machena saphiwa amandla zvanzi nebhaibheri shoko ramwari hlala ibhayibhili bhaibheri shoko ramwari ibhayibhili lizwi likankulunkulu rinoti tapiwa simba lithi senikezwa amandla rekuti chipi nechipi chatasunga pano ukuthi nakuphi esikubophelele chatosungwa nasezulwini sokubophilwe ndinozviziva ndine mwana womunhu mutema nakwazi umntana omuntu omnyama ndinozviziva ndiri mwana weafrica nakwazi umntana weafrika aiwa ndinozviziva ndiri mwana wemuno muluvhevhe muno abanye bazi umntana weluveve lapha apa pamba pedu ipapa lapha endlini ngakithi lapha ndinozviziva ndakakurira muno nakwazi ngakhulela lapha nauye kuti vanhu vanoroyewa indaba yokuthi abantu bayaloya vanhu vanoroyeka abantu bayaloyeka ende chinorwadza chacho okubuhlungu kwakhona vanotoroyeka kalenda yekuchechi iri pamadziro onyaloyeka ikhalenda ristibhendi yekuchechi yakapfekwa iristibhendi ayigqokile bhaibheri rakarara pasaidhi pepilo ibhayibhili lilephilo munhu anoroyeka ufunge umuntu yaloyeka asi ndinoda kuti uzvizive kodwa futhi ubekwazi kuti kuva mwana wechechi ukuthi uba umntana wenkonzo usina mweya wakafemera chechi ungela moya waphefumulela ibandla unoramba wakaroyeka iwe yahlala uloyekile asi ungabva pano maneranhasi kothi ungasuka entambeni wagamuchira nesimba ramweya mutsvene uwamukela amandla kamoya ongcwele unosvikodeclare wapinamba mako uyafika udeclare kuti pano pamba ukuthi lapha endlini it's a danger zone for every witch. i-danger zone ewitch yonke It's a danger zone yepoverty. It's a danger zone yekupusa. i-danger zone yoba Vamwe isithutha nevana baba vedzimba abanye ngobaba bezini ebhesi vanaro ebibhesi shuwa banalo kutema huni vanogona ebo bakwazi vati vana baba vedzimba vamwe vakati pusei kodwa abanye ababa bezindlu banisithutha vamwe vakati pusei abanye ngane asi isithutha vamwe vakatopusa wena abanye bayisithutha ngempela zvekutosvika kuti mai vakarorwa lo mama olotshaliweyo vanosarotamba nhamo seledubela vachiona maopportunity ekusimuka asina chitsotsi engelasitsotsi akanaka kwazvo amahle asi sibili baba vasingamaoni kodwa uba bengabona orambira pakuti ndini baba ndine bhesi eleke babhithi ngimuba benebhesi muri chifa nenzara imulisifa ri ngendlala kuti imi mai nditererei mai sona mama ngilalela chasaka muve nenzara mazano muinawo bakithi ife ngendlala kushayiwa elinamathimba kwesimba mamuri ikuswela amandla simba mukaripiwa ramweya mutsvene amandla lingawanikeza unobata amawele pikicha yababa yabamba umfanekiso unobata kababa hembe dzavo uchiwacha yabamba izigqoko zakho utaure kuti kupusa kuri muno mumba uthutha mwari wenenga busendlini kwati uraisa nenzara sibulesa ngendlala ndinobvisa kupusa kwese chipfuba uthutha nezita konke rajesu egama likajesu
ana baba bakunzwa chikafu chinonaka obaba sebasizwa ukudla okumnandi vakuchinzwira kurestaurant sebekuzwela kurestaurant kunyange vakabikirwa machips akatsva noma bengaphekelwa vanoona sezvirinani kana zviri kurestaurant babona vana kungcono waimazi kumba kuna mai vakapusa mama isithuthi kuna mai vakavharwa mama asingati valekileyo baba kusvikira rini muchidya mbodza kutuka mai kwashaya basa kupopota baba yakwira kwazvobatsira kupopota kuna kuncedileyo baba acharamba vakazoimba babacharamba wahlabela hanzi jere haripedze uchaijele kaliqedi misikanzwa yababa ubungeza bukababa chinogona ndijesu okukwanisayo kwese ngujesu jesu yekumwe kwese othi ujesu wenye asi indawo jesu wenazareta othi ujesu wenazareta shamu haipedze misikanzwa yevana uswazi kawuqedi ubungeza vana bababa wakabereka hausi wakasika mani abantwana baze badayisiwe vana badalayo wakapa mazita but hausi unopa karekta abantwana abanikeza amabizo karekta inopiwa najehovha ikareti nikeza ujehova vana kwaye kunobva kuna jehovha umntwana olungileyo kuvela vana kujehova wakabereka pamba umntwana omzalayo kana usati wagona kuva nesimba ongakakwanisa uba ramwari vakamusika mwana uyu unkulunkulu acharamba achikunetsa mainzwa izvino uzahlale kuhlupha acharamba baba achikunetsai baba nditeerere uzahlale kuhlupha baba zvinoda kugamuchira simba funa ukwamukela amandla chechi yanhasi ngaipiwe simba ibandla lanamhlanje liphiwa chechi yezvino ngaipiwe simba ibandla lanamhlanje kaliphiwa amandla mungari vafemera vanhu unkulunkulu sephefumulile vanhu abantu ndokunyora zvavo abantu babebhala vainyora pamatablet babebhala kumatablet matablet achayo yebo sibila amatablet ataakuti matablet aya lesi sithi amatablet lawa haasvike patekinoloji yematablet akanyorwa panguva iyoyo ngafika kuteknoloji ainzi matable of stones othenga amathebule amasitshe pachinyorwa padombo kubhala elitsheni kudzamara pakutorwa ganda ren'ombe kuze kuthatha isikhumba ganda senkomo, rehuka isikhumba ronyorwa senyamazana mashoko ajehovha kubhala amazwi kaJehova achizadzwa namweya ukuthi mutsvene agcwaliswe ngumoya osangana ongcwele neencounter namwari ehlangana omuka nonkulunkulu makuseni oti mwari vandaona usiku evuke sithi unkulunkulu ndarota mwari usiku wanhasi ngimphupile ndarota mwari usiku wanhasi ngimphupile mwari unkulunkulu wanadzibaba vangu ndamurota unkulunkulu abakhokho auya tikagara patafura uziya etafuleni angakaverenga tsamba zvakanaka anoyibhala incwadi apatadaidza achiti uya titaurirane wathi kunenge yasikhulumisayo zviri zvakatsvuka sei noma izona zinjani ndabvati ndarota hope nhasi wathi ngiphuphile ndarota ndakagara nemusiki wavanhu ngiphuphile ngitele nomdali asi ane mibvunzo andibvunza ndinembuza zvawakutonga israeri wathi usumusi unoda uIsrayeli ndikuitireiko iwe unokwenzeleni kati mwari wangu baba vamadzibaba unkulunkulu ababakhokho munipe uchenjeri hwekutonga vanhu venyu ngifuna ukukhalipha ndinoda kupe uchenjeri hwekutonga vana venyu ukukhalipha mwari vakati ndazvinzwa unkulunkulu athi pfungwa ngizwile dzako dzakasiyana nedzevanhu ingqondo zakho ndafunga kuti zengileyo uchakumbira revenge kumaenemies ethi uzaqala irevenge wakumbira uchenjeri hwekutungamirira vanhu ukukhalipha ndanga ndichifunga kuti uchakumbira mari uzaqala asi imali wakumbira uchenjeri kwathi uqala ukukhalipha asi chandaakuzokupa esengunikeza akukupa khona uchenjeri sokunikela wakumbira ukukhalipha ndikokupa mari yausina kukumbira unikeze le mali ndavapanyika yakababa mari inodiwa ngoba imali yafuneka ndavapanyika mari musimbato wavanhu kurarama ngoba imali yafuneka aiwa ebantwini ndaakukupa zvakare nembiri sengunikeza lodumo ndaakukupa femu mwana wangu enda nefemu sengunikeza lodumo mntanami hamba lodumo soromoni akaita zviviri usolomoni waba ana mama nanamai zvekuti achimuka makuseni ngoba abantu bamama evuke ari kumuka achitinyorera wena iyovuke esibhalela rota mwari ukuthi mphuphu hamheno iwe ukavarota mwariwe asazona ungamphuphu uchagone renge wakatiudza here iwe uzakusitele nyamba yini ukada kutaura ungafuna ukukhuluma uchatya bhishopi uzasaba ubhishophu uchatya mfundisi uzasaba umfundisi vachanditi kumusoro hasina kukwana wazathekhanda varota mwari waona sei kuti ndimwari ubona nje unotanga kupinzwa painterview ukasi ujesa ekoti saka vanga vane ndebvu here uletele saka ntevu vanga vane gamedzi here vane gameti saka vanga vakamira
faya kamira mumhepo here nekuti vanhu havatende kuti munhu anosangana namwari vanhu havatende kuti mwari anogona kuburuka akataura navanhu iye manhero anhasi ndatisangana neutsvene hwake iye manhero anhasi sangana neuhepo hwake upenyu hwako ukasangana naye hunochinja uchauya ukachiimbira akamira mberi kuno uchiona kufara kudai uchiona kuseka kuda kundiona handina kusikwa ndakada wakuziya kuti haukusiko kusikwa kwangu akaitwa usukwazi ukuthi ayisiko ukudala tuyikho khona ngofuna nepo zvishoma mwana wamai yethe ngidlile ngakho mbijana upenyu hwauri kurarama impilo iphilayo hauziwo the best version of yourself ayisi best version of yourself tinofana kukura kubva ipapa vele sikhule sisuke khona tichienda pane imwe level sisiya kwelinye ibanga usinei nekuti ari pasati pakanokuona sei unganandaba lokuthi seceleni kubona zvakabedzi kuti mwari vari kukufungira sei ukuthi uNkulunkulu mama kucabanga jeremiya unoti ndinoziva indangaro dzandinadzo pamusoro pako uJeremiya nyakwazi lakho phezulu hadzisi dzekukurwadzisa bodo asikazi ukuzwisa ubuhlungu asi athi ndoda kupa mugumo netariro kodwa afunguni yazi ukuphelela inanenere manhero anhasi vaimuka makuseni vachinyora babevuke ekuseni bebhala vaiti manheru onyora zvavasangana nazvo ebusuku babebhala bahlangane lapho zvino zvanyorwa zvawanda sokubhaliwe sokukunengi ivo vasisipo futi vanyori vacho bona sebengekho ababhali bakhona ndobva kwauya mabible scholars babe kubuya ama-bible scholar ndobva vati taakuda kunzwisisa mashandiro amwari wathi sesifuna ukuzwisisa ukusebenza kwankulunkulu vati unonzwisisa kushanda kwamwari muupenyu hwako izvezvi kodwa zwisisa ukusebenza kwankulunkulu empilweni yakho kathesi first mashandiro amwari akaita nezuro best ukuthi unkulunkulu ayenzani izulu nokuti ndimwari asingachinje ngoba unkulunkulu angajintshile ndiye mwari wazuro nhasi namangwana unkulunkulu ayizolo lanamhlanje laphambi lakusasa sekusingapeli longaphelisisiyo ndobva mabible scholar tingatichiunganizai zvinhu izvi ama-bible school athi asibuthanise nini zviungane zvese pamwe chete kubuthana kube yindawo enye zvino kana ukatora a compilation of books ungathatha i-compilation yamabhuku tikatora bhuku ko novheli ku Sathi novheli ko noveli novheli ngale. tikazviisa pa-one place sikufake endaweni eyodwa kumusic ndikatora music yaababa acharamba umusic ndotora yamichael mahendere thatha umichael mayende ndotora yasipo makhavani thatha usipho makhavani zikaungana pamwe chete zibe ndawonye inonzi mp3 kuthiwa yi-mp3 kati pamabhuku akatorwa akabatanidzwa kodwa amabhuku engathathe banjaniswe haachanzi mabhuku rakunzi bhaibhuri awusothiwa ngamabhuku sothiwa libhayibhili so bhaibhiri rakaberekwa ibhayibhili lazalwa kubatanidzwa kwemabhuku ukubanjaniswa kwamabhuku netsamba nencwadi dzakanyorwa nevanhu ezabhalwayo vakararama abantu nguva abaphilayo dzakasiyana indlela esikhathini ezitshiyeneyo asi ndoparidza bhaibhiri angifuna ukuchasisa ine ibhayibhili nyaya noda kuti tiende pairi kule ndaba efuna sihambe kiyo asi ndotinga tagadzirisa panhau iyi funa siqasisise indaba leyi nhau yekufunga kuti indaba yokucabanga ukuthi iri ratiri kuparidza panapa iyi leli esilichumayelayo lapha yere varungu vemhiri kwemakungwa ilamakhiwa abaphetsheya rakabatanidzwa rikava bhaibhiri labanjeniswa laba libhayibhili taane tsamba dzakanyorerwa dunga munhu sesile ncwadi ezabhalelwa abantu dunga munhu rimwe chete abantu abanye ranyorerwa tsamba babhalela incwadi asi tsamba iyoyo kodwa incwadi yona leyo yava yedu tese sechechi singethu sonke njengebanga rakanyorwa shoko riinyorerwa titus labhala incwadi ibhalela ikanyorwa tsamba yakanyorerwa timoti yabhalwa incwadi ibhalela asi uTimoti izvezvi yava yedu tese kodwa kathesi singeyethu sonke tinei nenyaya dzatimoti nababa vake pamweya vanonzi pauro sinani le ndaba zikaTimoti nobaba hatinei nadzo asi tinei namwari asile nazo kodwa ari kutaura pakati pavo okhulumayo phakathi nhau kwabo dzavo dzaanhau dzedu indaba zabo sezingezethu nekuti nhau dzekufemerwa namwari ngoba zindaba zokuphefumulelwa nguNkulunkulu zvino njalo razonyorwa pachihebheru selibhaliwe esihebherweni rakakasira kunosvika kuvarungu lagijimela laha varungu ndobva variverenga amakhiwa babelibala vaverenga ndobva vada
nyora nelanguage yabo. sebekubalile bafuna ukubhala Maziwa iwayo pangapachine inonzi language barrier. ngamalanga naleyo kwakule language barrier. So vakanyora zvavakafunga kuti ndo zvazvinoreva. babhala bebecabanga yikho okutshiwe umbhalo. Ranyorwa ndo vakatanga kuvhurwa machechi ikoko. selibhaliwe waqosa ukuvula amabandla khona ngale. Machechi akavhurwa ikoko. amabandla avulwayo Potse kuAfrica angasati avhurwa. potse seAfrika engakabi khona. Ndobva kwacho uyashuwa vapambe pfumi. wabe sekubuya sibili abathatha umnotho. Vakafamba umwe wacho akasvika muno muZimbabwe. omunye wakhona wafika lapha eZimbabwe. Vauya kuzopamba upfumi. sebezothatha umnotho. Asi kuti vachipamba upfumi kodwa ukuthi bethatha umnotho vaifana kupedza nemaAfrican. kwamele beqede umAfrikeni. Asi nyika dzanga dzakasimba dzanga dzakura by then. kodwa amazwe Paine ayeqinisa mutemo wanga waripo kuti hamugoni kuuraya vanhu semhuka. wawulo mthetho ukuthi ngeke lesikubulela abantu Saka vaigona kusvika vachitiuraya wenye lesikusibulela kuti sonke nyika isare iri yavo. ukuthi umhlaba Zvaida ungaselongawabo manegotiations. wafunakala ama-negotiations. Ndakuti ngubataura chimhanya. sengukhuluma ngijima Now, vakuda kunegotiate. sebefuna ukunegotiata. Ndinefungidzira ndinotenda kuti ndeyechokwadi. necabanga ukuthi bebhile iqiniso Kuti vakabva vafunga kudzokera kuEngland kana kuAmerica. ukuthi bacabanga ukuthi kubele england ngeamerika Vokunongwarira mamissionary. babe sehlakaniphela Vakuvaudza amamishinari kuti kune imwe nzvimbo yataona vanhu. kulenye indawo esifuna abantu Hakuna church handemunovhura church. akunabandla semesevula ibandla. Vamissionary akafara atawanirwa nzvimbo yekunoparisa. amamishinari ajabulise esithola indawo yokuchumayela. Vachiuya vachirova shoko. bebuya betshaya ivangeli Richiparidzwa. ivangeli lichumayela. Chisimudza maoko vachitenda kuna Jesu. phakamisa izandla bekholwa kujesu Vasimbisa shoko. baqinisa ilizwi. Ava vanopamba pfuma. laba bathatha umnotho Vasimbisa shoko. baqinisa ilizwi. Rekuti akurova kuno. uthi akutshaye ngapha Unompa kuno. uyamnikeza ngapha. Kuti mutema azorore. uthi umuntu amnyama Pfungwa dzake ephumule. dzisafunga kutarisa ivhu. ingqondo zakhe zingakeleli ukukhanya Anopamba upfumi. bathatha umnotho Ndobvapindira ipapo. abengenela. Asi baba vangu nababa vako. othi ubabami Sekuru lobabami vangu nasekuru vako. ukhulu wakho nokhulu wami Ndobva vapusa. babe siba yisithutha. Vaona ganda rimwe chete. babona isikini Vakafunga kuti esisodwa vanhu vakarangana. babathathu I'm here to babehlanganyela tell you. zokutshela Missionary anga akafambira Jesu. amamishinari Vapambe akujesu pfuma vakafambira umbavha. ababunotho bebehambela ubusela. So haticharambe shoko raMwari asayali ivangeli nekuda kaNkulunkulu kwembavha dzanga dzauya dziripo. ngenxa yamasela abuyayo. Haticharambidzwa kutenda kuna Mwari asayalisa ukukholwa kuNkulunkulu nekuda kwembavha dzakauya ngenxa neshoko. yamasela abuya lelizwi. Orati kokana rakaya nevarungu. orati mali abuya namakhiwa. Tomboti vanga vakauya naro vachida kutibira. orati asithi mbabela befuna ukusitshontshela. Vakauya naro kuti titende iwe rekana titende kuna Mwari. babuya ukuthi sikhole kibo yini kumbe sikhole kuNkulunkulu. Indaba kana wakadya proton indaba ungadla uprotoni uchida kutenda driver uye nechingwa chokaproton. Wotomutenda sekunge ndiye achibika. usumba ngani nguyophekileyo. Unozviziva veproton akadhilivhwa panapa panapa. yakwazi uprotoni ingadiliva lapha khona lapha. Auya naproton. obuya loprotoni Tinotenda kuti matigira chingwa. siyabonga ukuthi nisiphathele isimba Asi achibika chaiye chaiye. kodwa siphekileyo Ari kumarondera. semarodera. Maybe aproton auya kuti chingwa wachafanira. membausikiza isimba kodwa usithanda Hande patsama, hande patsama. asambe nencwadini. Nyangwe ikauya tsamba yakaiswa mahati. noma incwadi ingabuye lamahati Yakanzi hug and kisses. ithe hug and kisses. Mahati ered aya. amahati ered Yauya tsamba yakati I love you. ibuye incwadi ithi ngiyakuthanda. Ukauya ukaipiwa pagedhe uyinikeze egedini napostman. ngupostman. Uchione nemared hat. uyibonile ama-red hat. Awumhanye kunopa postman hug. Uthi I love you too. uthi ngiyakuthanda ngempela. hayi Unozviziva kuti iye atumwa netsamba. uyakwazi uthena uthule Tsamba kune kwaari. umnikazi Atumira tsamba yakanzi I love you. uthumele incwadi uthi I love Ndati you. kana ndauya neshoko semfundisi. isemambele lizwi Rekeza kundipa I love you inini. tekela unikeze Inini andingakufire hama yangu. I angufeli love you ngaipiwe kuna Jesu. unikeze ujesu. Muridzi we I love you too. uyu umnikazi we I love you too.
saka nyangwe ndikauya ndikariparidza vangangazi ngabe ngilichumayeli ndikaita mateya mukufamba kwangu ngibe lamateya zvizive handisi muridzi wevhangeri ngoba bazashima muridzi umnikazi waro ndijesu umnikazi ngujesu neniwo ndakatofirwa naye ngabe ngafela handino ndinogona kufira akule ngamfela nendiwo ndiri kutsvaga rudo rwake kuthando lwakhe handina rudo rwekukupa rwakakwana akula thando lokukunikeza oleneleyo watafambira ndijesu esimhambeleyo ngujesu zvino zvaranyorwa mhiri kwemakungwa njengoba selibhaliwe rava phetsheya nepostman anonzi murungu lelo postman athalikhiwa ticharamba here takaramba muridzi waro sizosele siyaliyeni umnikazi nekuda walo kwapostman ngenxa kapostmeni vanoriverenga kunyangwe nanhasi abalibayo noma vari namhlanje kuriverenga semuchinda wepakendasi bambala njengejita sepentasi ande pavhesi ya29 pavhesi ya30 ande pavhesi ya30 verses 30 ande pavhesi ya30 yes. and Philip ran thither to him And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah. akatonzwa achiverenga bhaibheri filipi achisvika paari uFilipe fika akamuwana achiverenga bhaibheri wakutana bali Bible ndinofara akanditeerera akatomboriverenga ngiyajabula wega wakagara kuno kana turi mukati umo ngiyajabula wega kufamba kubva kuseruko ngati ndinofara kuti iri shoko iri yalizwi aya wakatomboriverenga abalibala kuriverenga tose tinotenderwa ulebala sonke sivunyelwe tenga verenga unamwalithenga pane nyaya yandauya nayo manharaunda and said, understand thou what thou readest. ameno zvaita napauro Angasitopalienzeni kuti pauro anenge ane kakunyumwa ananganolokunye ukuzwisisa kuti munhu ukamona akabata bhaibheri ukuthi umuntu angabona bambi iBhayibheli hazvireve kuti akurinzwisisa akuthi ukuthi alizwisisa. akataura nemwe mwana wangu nezuro Akhuluma nomntana izolo hapo panapa ngekho lapha hapo panapa akekho lapha sumona angimboni akataura naye nezuro angikhuluma izolo achiri kuchikoro esesikolo I think arote form 1 or so mona ngoform 1 beso ikamuti wakambotengerwa bhora here kumba iyo batobeka ukuthela ibhola inendlini zvikanzi ndeti vakanditengera yibo bangithengela ikati ukaenda naro kanotamba nevamwe wabodlala nabantu zvikanzi ndakanotamba wathi ibonye ngathi ndakanotamba munhu wamwari adlala lo muntu kaNkulunkulu ikati wakacherechedza uriti pese paukaenda nebhora rako ananze lapho uhamba lebhola lakho hapana paukagara panze usingatambi uchida kutamba awulela phohla phandle ungafuni ukudlala ukaenda nebhora rako uhamba lebhola panoselekthwa team okuselethwa iwe utori captain kudhara wona ngukaptain kudala ukada kunzvenga vanhu ungafuna ukubalekela abanye vakaramba kunzvengeka bayani ukubalekeleka unoita sei yenza njani kati ndotore bhora rako ngathatha ibhola lami ndikati kokana vakagohesa bengagowesa vogohesa kwauri egosa woselebreta mberi kwako vechiti you can't see me you can't see me here uJohn Cena unoita sei uyenza njani kuti ndonyamura bhora rako ndoita ngiyajabula ibhola lami ngihamba ndikati ndo zvakaita upenyu hunorarama mwanangu impilo iphilayo upenyu umuridzi waanonzi mwari umnikazi ndiye muridzi webhora umnikazi webhola ukatadza kuita zvaanoda anotora upenyu hwake ekeza kuzokomplena sei life yangu yakadai zopera nelife yako kumuridzi wayo zopera nelife yako kuna akaisika Filipi ari kuti bhaibheri unaro ndariona uFilipe kuti iBhayibheli unalo ngibonile uyu muchinda wekendasi loyijaha lijaha lekhankasi ukatsvaga nhau yake ungadibi indaba yakhe aibata mari uyayibapha imali yemambokadzi yekuethiopia wesikhosikazi se-Ethiopia saka ndianga ari gavhena ugavhena kuri kuzimbabwe ndowamthuli ncube manje kusezimbabwe nguye umthuli ncube hakuna mari inopinda kana kubuda akuna imali engena asingayizive engayazi awutendere kuita mari kudarika iwo awuvunyezwa uma le mali ukudlula yena but achibva kuchechi nemari dzaainadzo zvinondityisa mhani izvozvo kuti nemari yaainayo achishanda next naqueen but achiri kutravhela achinotsvaga vhangeri makorokoto kauri uri pano wauya wafambira shoko ramwari aiwa kune mumwe atori nenhamo inodarika yako asati panoparidzwa jesu handidarike aimirira nhau yajesu Ora mafadzi awina emanera anasi. Usisela senamhlanje ntambama.
kana vane mari vakadaro vatitsvaga Jesu ini ndine bhutsu 1 famba yakatange hove yaperwa nemvura ndinodiko kutsvagawo Jesu kana vane upfumi vatitsvaga Jesu ini ndine t-shirt yekuti ndikawacha vananika panze vana bhoki vanodhonza voti vawana gumbezi shati yangu hereta gumbezi rabhoki isigqoko sami siba izingubo kaguyi sibilini na upenyu hwako hwanyanyokoshei impilo yakho iqakatheke zvekuavhoida nyaya yaJesu indaba yoku-avoida indaba kaJesu muchinda akati ndinobva Ethiopia uthakathi ngisuke Ethiopia haisi kuJerusalema mabana namama Ethiopia Ethiopia iri muAfrica muno isa-Afrika Jerusalem is across the continent iJerusalem akatravhera achifambira shoko kodwa wathembele hambela ati ndinokurambidza mwana waJesu akwekela mntwana waJesu kutsvaga chechi because iri padhuze newe kutsvaga chechi because inogara padhuze newe kutsvaga chechi because chiprofita chiri padhuze newe tsvaga Jesu anowanikwa muchechi Jesu atalale mandleni akaifambira Peter nyaya iyoyo wayihambela uPeter indaba yakhona haana kuinamatira sewe akayikhulekelanga anto njengawe akainamatira nyaya iyoyo antoni wayikhulekela indaba yakhona akainamatira nyaya iyoyi manje Peter kodwa uPeter Philip akatoifambira uPhilip wayihambela kuti mweya mutsvene ati ndisimuke umoya ngothe mphakathi chechi ndinoripita zvakare sandla nyaphila yandakangoreva nezuro ekutshila izulu tikashaya mweya singasola umoya wajesu okaJesu tikashaya mweya singasola umoya mutsvene hatina zvatati taita akule sike msisikwenzile mweya wakamusimudza Philipu umoya wamphakamisa ukati kuna nebhaibheri bathole ebhayibhilini endanosvika paari hambe efika kulo vekuwana achitoverenga tsamba yamuprofita Isaya afike balincwadi kamprofita uIsaya handidi kuibata tsamba iyoyo ndingatanga zvino incwadi nale ngaqala kuyo ati Philipu ndokubva abvunza uPhilip wakabuza zvikanzi nhai mukuru we bathe baba nyaya muri kuverenga pa munoinzwa here indaba elibalela phela izwisisa yini kunzwisisa haufa ukuzwisisa awufake zvikanzi akakuverenga ndaverenga bathe yebo mbalile sibili ndofanire mashoko emurume uyu mwana ngiyajabulela amazwi kajaha lowo ndandeba vhese 31 verses 31 aha and ye say akudayira muchinda wekendasi how can I ndinganzwisisa sei except some man should guide me kusvika ndawana mududziri weshoko and ye desire aya ndinganzwisisa sei ngingazwisisa njani pasina mududziri weshoko kungela mkhasisi wevangeli chaita nanhasi urambe shoko iwe okwenza ukuthi uyalivangeli hadzisi nharo dzamadzibaba ako asonkani zabokhokho hadzisi nhare dzezvawakagadzirwa nova nazvo ayisilokulukiselo lakho asi nhau yekuti hauna nokutsanangurira shoko kodwa akula okuchasisela ilizwi ndakariparidza vhangeri ndiri chikomana alichumayela ivangeli ngisaselijaha zvakapinda mubhazi ndakananga gokwe zange nebhasini siqonde goma mazuva ayo yanga iri tsika yangu ngalawo malanga wakuwumkhuba wami ukakura neni bhazi mazuva iwayo ungakhwela ibhazi lami malanga handaikuregedza uchiburuka ndisina kudziya Jesu ngangayele kuyo yaitwa mhosva kupinda mubhazi randiri wawuliphutha silungele ebhasini engangiyo asimuka ndokurirova ndichibuda mugwero laphakama ibhasi isuke egwelo ndikarohwa shoko ndakananga kwekwe lachayilizi ngiqonde ndaifana uchikoburuka mukwekwe paEmbrace 10 wafuze ngehlele nomirira magonyeti umelela amagonyeti ndariparidza ndiri imomo lichumayele mphakathi pane mukuru akandidaidza vari kuseri kwebhazi kulesikhulu esamphakamisayo almost kubackseat ebackseat ndikanzi chechi yamunoenda ndeipi athayi ibandla lilingenayo liphi ndikaziya chitsotsi chaanga chouya nacho abengwazi isitsotsi ayeze apa ngaso ndandichiri chikomana lapha saselijaha ndikati chechi yandinopinda musaitsvaga athi ibandla lilingena randaparidza marinziwo zvakanaka kuchumayela ukuzwile kwamunogara kunharaunda kwenyu ikoko elihlala kune khona mufundisi ari kushumaira vhangeri irori kulo mfundisi kukodza usi kumupa time chete uza umnikeza isikhathi kukodza usi kumuteerera chete awumlaleli but ari kuparidza rimwe chete irori uchumayela ngaleli endakounogara ikoko ubhethela khona zvikati ngayo problemu achechi mawanda iproblem yamabandla zvikati zvakanaka kana awanda kulungile wamboona here mawandiraita mabhawa masibaaamabhasi wamboona here mawandiraita makombi ubethe amakhobhisi saka nora kuti vhangeri
ivangeli lori short supply ere kana nezokuthi usashaya choice iwe shakachechu unamate iwe kana ukangitelela kwauriko koko kana chechi ne-TV singakuitire varipo vakasungirira tambo one kutamba ikoko chakacheche ndaunonamata Linarundizwa ere. Linarundizwa ere. Ukaenda chechi na mfundisi vanesutu. Ayo akachaga imwe. Ukaona waishaisisa. Asuine vangerecho kwadi. Izko shakanaka manu wa mwari. Kana uine vangeri kwaro. Wafundiswa chiparitsa risina msoro. Woi mesaine kutu wakufana kutanga imwe futiwe. Zikazi ndingazwisisa sei wathi ngazwisisa njani pasina nondidutsira ungelwa ngikhasiselayo kulitenga bhaibheri akureve kurinzwisisa ukulithenga iBhayibheli akuchitalizwisisa kurara nalo riri pamusadi peheadboard azvireve kurinzwisisa asikulala nalo kuheadboard akuchitalizwisisa kuripfekera sutu gorwa smart uligqokela isudu ube smart ugova neposture yekuritakura ube neposture ugotenga kuita step yekuritakura ube nestep aufamba wakazvangandira uri munhu wamwariwe nekastep kako ikako hazvireve kurinzwisisa mwana wamai kurinzwisisa rinotoda mweyamushena apindira uchiriverenga namushena achikududzirira unzwisise zvarinoreva kuzwisisa nikuchoyo Jesu anozouya uJesu yabuya osvika kuti makanzwa ini lezwa lina kuti musapomba ukuthi ningenzi kana kuti musafeva kumbe lingafebi asi ini ndinoti kodwa mina ngithi atarisa munhukadzi okhalekhala akamuchiva omkhawukela atofeva naye sefebile kudala ukasazvinzwisisa ukuzwisisa rinenge riri kurwisana vanilalisana rinenge rapesana vaniliyahlukana chausina kunonzi kunzwisisa lakho ikuzwisisa chawashaya kunzwisisa okuseliye ukuzwisisa iro kana rakuda kushanda newe lona mase lifuna ukusebenza nawe shoko ramwari ivangeli kaNkulunkulu rine ma-conditions lilama-condition rine ma-terms lilama-terms arinokupa elikunikeza kona andichada kuvhurisa rimwe bhuku amfuna ukuvula esinye ibhuku asi pane murume anonzi manoa kodwa ulelijaha kuthiwa ngumanowa nebendichadzoka naye mangwana bezaphenduka naye kusasa Mwari akatitendera tikumbira kuti ngoisa tende mangwana tiri muno uNkulunkulu asivume sifufa tiroera nemutende mukati momo sitshayana phakathi kwetende Are we together? sisonke Mangwana changokumbira Mwari wangotibatsira nenyasha dzawo ringodzikwa ipapa lifakwe khonapha mangwana neFriday kusasa leFriday techingobhudzurana tiri mutende imomo sabe sitshayana siphakathi madhimoni achirayirwa kwekuenda amadimoni ejengisa esina achipiwa maorder amamwenga munhu wamwari achipiwa renewal of the mind uNkulunkulu unikeza munhu wamwari anoita kunamata chimutsiridzwa ava rwendo rutinofamba tinoneta asi tinoda kumutsiridzwa zvakare nanenere vanhu vajesu manoa anavingirwa mukadzi nengirozi umanowa uyalandwa mudzimai wake anovingwa nengirozi kwasezokelandwa hatori kumunda besemasimini baba vari kwavo ubaba ekwenye indawo zvenzi mai manoa wathi mama umanowa nauyenye kushaya mwana indaba yenye kuswela umntwana maakupiwa mwana mukomana seliphiwa umntwana olijaha mwari vane zvavarangarira muguta rino uNkulunkulu kukhona okukhumbuleleyo saka pavarangarira guta lapho ekhumbula indawo vaona imi mai manoa ubonele na mama umanowa imi munofana kutakura mwana kuyini ofuze lithole umntwana achadzikinura guta rino achadzikinura rudzi runo
saka mai Manoa Mama Manoa pane zvamakufana kuita kukhona ofuze ukwenza zvamakufana kutanga kuregedza lokufuze kuqala ukukwekela yakanomondivhiringa nayo iyi yakapha umphambanisa indaba leyo zvikanzi mwana wamuchatakura umntana ezamthwala achenzi munaziri ukuthi angumnazari musoro wake ikhanda lakhe hauveurwe nereza awufuzanga ndikela ireza hafane kunwa zvinodhaka awufuzanga natha kudakayo hafane kusuta mbanje awufuzanga ebhema imbanje mai Manoa Mama Manoa mwana wenyu hafani kudaro umntana yafuzanga asi enze iyemi kodwa nina kubva maneranhasi kusukela ntambama hamucharwe zvinodhaka asanathi izidakamizwa kubva maneranhasi kusukela namhlanje hamucharwe wainini asanathi wayini tsika dzenyu mai Manoa imikhuba yenu ngadzitange kuchinja aqalisa kuti ukutshintsha tamuri kuzotakura ukuthelele netakakosha taJehovha akathekileyo kaJehova kana Mwari vakarangarira rudzi rwamai vako uNkulunkulu engakhumbula chenjera vanosimudza iwe nanzelela kana Mwari vakarangarira luvhevhe uNkulunkulu engakhumbula chenjera Mwari vanodana iwe kabisa wena aiwa luvhevhe yesu yevhemeni uluveve malibe lo luvhevhe yesu yevhewumani malibe lo muntu wesifazane anosimuka nenhau dzevhangeri phakama ngevangeli vaimafaro vachifara bejabula vakwamwari vachikurawo uNkulunkulu bekhula aiwa ndati vakwamwari vachisimuka uNkulunkulu bephakama nyika ichifara zvayo yabala ujabula aiwa ngaita nange mutange takaenda mberi chamakuzotakura ayikuthi zokuthwala chakufanira kuita kuti imi muchinje behavior sofuze kwenzelela itike behavior chamakuzowana ayizakuthola chakufanira kuti muchinje maitiro enyu sofuze litike indlela eyenza ngayo izinto yakandinetsa ndichiierenga yashupha ndikati lendaba asi mai Manoa yimama Manoa asi mai ava kodwa umama lowo asi vaita zvekunwa kana wayenatha yini na zvikandinetsa kuti anorambidzirwa chii yashukumesa uvami waini aliselani iyanga agara asingainwa iwayine nayo ayinathi zvikambondipa pfungwa wanikeza ingqondo dzekuti potse ukuthi mai Manoa umama Manoa vaitomborwa zvavo membe mhlawumbe wayenatha mbijana asi zvakandipa simba kodwa kwanikeza amandla zvikandipa kuzvinhuhisa hapwa wanikeza ukuziphefula amakhwapha vazinuka makwapa ukuthi kana Mwari vachidaidza uNkulunkulu bayebiza vafunga kurangarira guta secabanga ukukhuphula but vari havasi kuinga vanhu vari kuchechi Mwari vanenge achidhakwa zvacho ndisitaba vakati iwewe wathi wena ndiwe uri kuzotakura wazathwala deliverance yevanotenda ideliverance zoreva kuti kana wakanditeerera uri pano ukuthi mawulalelo life yaunorarama izvezvi impilo oyiphilayo haifane kukulimita akuzange kunikwe kusangana nenyasha dzamwari ukuhlangana noNkulunkulu anokuda wakadaro uyakuthanda unjalo Jesu akasvika kuvengwa uJesu wafika kumzonda vaJudha pavaimurovera amaJuda bembethela vaimurovera vachiti zvapera babembethela besithi uphelile vaiti chii chapera besithi kunokuphelele vaJudha aiti tauraya bathi sivulele munhu akanganisa chinamato kutophambanisa ukukholwa nekuti Jesu akauya uJesu weza akafamba nevanhu wafamba labantu vaizikanwa vari vatadzi hamba bathi Jesu akaikinwa kutadza kwavo ignore nekuti kutadza kwemunhu ukwehluleka komuntu pamberi pemunhu phambi komuntu hakusi kutadza pamberi paMwari ayisikuphambasa phambi kwaNkulunkulu Mwari havatarise zviri panze anavo vana namai uNkulunkulu kakhala kuphandle vamwe vakazoti Mwari ndeye kwamwoyo uNkulunkulu wathi nokuti shoko richiti Mwari vanoyera mwoyo ngobili zisithi uNkulunkulu Mwari havana kutarisa kuti Manoa uNkulunkulu akakhala uthi Manoa wagara nguva yakareba seusina mwana uhlala isikhathi eside iroyo ndamo yake naleyo duko lwakhe iroro dambudziko rake naleyo duko yakhe ndoyakawa qualification uyo Mwari qualification akatora nayo uNkulunkulu athetha nekuti ngayo kana akuzotaura naPauro asakhuluma lo Pauro unoti ndakanamata katatu atithandeza kuti kakhulu munzwa uyu ubvise mumuviri uthi wangu umevu khitsha asi Mwari vakanditi kodwa uNkulunkulu munzwa ndisikuubvisa nekuti nyasha dzangu umusa wazi dzakaringana pautera hwako fanele phezu paune kwakho utera lapho ndinokupa simba ngiyakunikeza Pauro akabuda pachena Paulo phuma akati nguva ndine utera nyama yangu isingagone kunamata asi mweya wangu usavata mweya wangu namata Jehovha ndinozviziva patimire pano wazi lapho esimekhona nhasi musi wa5
rent yalandlord awusati wabhadhara irenti awukabhatali kuti riparidza baba ukulichumayela riri kuramba kupinda yani kungena nekuti kune rent isati yabhadharwa kune renti angakabhatalwa manje zviri kuvhurwa zvikoro kachesi kizavula izikolo ari pano izvezvi ukhona kachesi musoro wake uri kutemwa musana ikhanda lakhe lithe qolo fizi haisati yasangana ifizi ayikahlangani ndinozviziva kuti maonero ako upenyu hwako ngiyakwazi ukukhala empilo uri kuona sekunge ukaberekwa uri mistake wena unozala uyimistake uri kuona kunge ukaberekwa mudzinza rakatukwa stereki anozala ebantinani uri kuona kunge unofana gara uri wepasi wena unokuhlala ungaphansi makuriro yako history yako ndlela wakhula ngayo haisapote kuti mangwana ayisapoti ukuthi ungamuka uchinzi uri munhu pavaniwe ukwazi usungumuntu abantu unenge pauri ndo the last point lapha last point wakungotenda marute slong ndiri mupenyu ukhola ukuthi nxa noma saphila amai vako havana kuroorwa makho kalotho iwe ugere nemurume hana kuroora izvezvi uhleli nendoda ilobola vana vako uri kuenda kuzvikora kusi kubhadharwa mari kunenge kune mhepo yakasunga kuti chinge chekuita nebudiriro chinenge achibvumidzwe kwauri mungafara zvese zvamungaita asi unozviziva kuti upenyu hwako impilo yakho kunenge wakazvarirwa nhamo anozalelwe kudubela rega ndikuudze mwana wamwari letha ngutshela mntana mukadzi wamanoa inkosikazi kamanoa asina mwana engela mntwana aine murume elendoda upenyu hwake hwakaperera ipapo impilo yakhe mari vakati vakumusimudza nkulunkulu sempilo ndiro dumbu rakarara mwana akazoidhilivhara isisisu sakhe sathe ndati mumba mako imomo muri kurara king wamangwana isisisu sakho mumba mako imomo mumba mako muri kurara president wamangwana kulala upresident okusasa ndati mumba mako imomo muri kurara business person wamangwana endlini yakho kulala ubusiness achangouya akamira akatarisa shopping center ine ozabuye esikhali oti mashopu 1 2 3 ndiri kumatenga amashopu wonke mama yaimone zvataita ndati mai vakatiteerera imi verengai makore shoko riri mucharirangarira iri mwana wako asimudzwa namwari nekuti hatsvage vakasimuka kare anotsvaga vakasekwa nenyika anotsvaga vakapererwa anotsvaga vasisina mazano ndo mari vanoda kurangara manhero anhasi unkulunkulu efikukumbula namhlanje ntambama zvakakudza kuti kumwa doro kunokudzingisa denga vanonyepa abakutshela ukuthi kudakwa kuyakuxothisa izulu bakuqambela amanga vakakudza kuti chifambi chiya chinodzingisa kwamwari vanonyepa abakutshela ubufebe beyakuxothisa kunkulunkulu bakuqambela amanga mwari chaanoita anotitora takadaro unkulunkulu akwenza uzithatha asi sinjalo chaakanakira hatichengete takadaro ukuhle kwakhona kasigcine tauya kwaari sinjalo anotichinja sesize kuya yasitshintsha simba mwari vakatotipa ndakamira pano amandla wasinikeze simelapha anoda zvekuregedza kuti handichade doro ofuna ukuya kuti andisafuna simba utshwala takaripiwa amandla saphiwa kungorayira yikukhuluma kana kutirika maoko faka amanza mangwana makuseni sasekuseni omuka enemi nedoro rako iri avusa i-enemy lelo litshwala inarundinzwa here ukhona laleleyo asi zvose zvichiitwa kodwa konke kusenzakala zvinofana kuitwa kumele kwenziwe kana mwari varova tichiregedzawo unkulunkulu etheyekela ukaregedzeswa namufundisi ungakeliswa ngumfundisi mangwana veridzokerera chete sasa libuyelela wena vane pekugara tikaona nzvimbo dzero ndakupedza zvako mai manoa ndokuenda kuna baba umamano yahamba kubaba zvikanzi tetiwei watathethi tine murume anaona le ndoda engiyibonileyo ane murume anasangana naye le ndoda endlanelayo andiudza ontshelile kuti isusu taakuzoita mwana ukuthi thina asi sesibasa vati ndisanwa doro kodwa uthenga nathi utshwala wati ndisanwa waini uthenga nathi iwayini uye ati mwana wandichabereka yekuthi umntwana enza mzala afana kubatwa nereza awufuzange manje ireza inzwe mwana wajesu ngizwa mntakajesu inzwe mwana wamwari ngizwa mntaka kankulunkulu inzwe zvakanaka munhu wamwari lalelisa mntu kankulunkulu upenyu next life ari kupiwa namwari manhero anhasi impilo oyiphiwa ngunkulunkulu usati wairarama ungakayiphili une life unofanira kutanga kurarama izvezvi kule mpilo ofuze uqale uyiphile kune zvinhu zinofanira kutanga kuchinja kule zinto ofuze uqale muupenyu hwako izvezvi empilweni yakho khathesi worarama upenyu uphile impilo sewava nazo engani iwe usulakho usati wava nazo wena ungakabi lakho
kana uri mweya makungumoya unoita kuti vana vako iwe abenza abantwana bakho umachibuda chienda nesidho yekuleft ekuright umachienda kune yekuleft umyise ku-left umachienda nesikaftina kunokumbira hupfu umasikahamba lesikafti secela impuphu umachienda nendiro kunohoreka nyama omnye sihamba lomgalisa boleka inyama aqala imboleka inyama sapheka namhlanje ntambama kuphela ingibaba ngahola sabuyada futhi kusasa vana vako vachizikanwa muraini abantu bakho bezakala elayinini vakutoziyatsika sebekwazi imikhuba kwati nekutaura ukedzano wakuru nothi ukuthi patitsika dzekunokumbira hupfu kodwa ukuhlonipha kokucela impuphu ndona ndidzo zvakanaka munhu wamwari futhi ungizwe kahle mnta kaNkulunkulu nyasha dzandokumbira mwari aregedzere manhero anhasi umusa enza acele bawuyekele namhlanje kungonorama mari uchingonotenga ri 20 kg yehupfu ka1 ungopedza mwedzi umwe chete uchikumbira hako zvimwe but hupfu usingachakumbiri urarame upenyu hwekuti unokumbira nzira yekudarika usaramba akakumbira hupfu uphilimpila yokucela indlela yokudlula ungaphilimpila ulokuhlala ucela impuphu thetha Jesu azviitwe nesimba remunhu akwenziwa ngamandla omuntu zvinoti kana mamutsvene kana agamuchirwa kwenziwa ngomuntu mayisamukela umoya ongcwele unozokaruka wega uyabona wedwa pamusina nguva ngalasikhathi vana vako vakudya vachiguta abantwana bakho sebesidla besutha mafizi akubhadhara kuzvikoro amafizi ebhadala esikolo ndichingori nemunamato nanhasi salomthandazo namhlanje mwari vakatisimudza uNkulunkulu engasiphakamisa iyesu sechechi thina njengebandla tinofana kubhadhara nherera dzedu maschool fees mele sibhadale ama-orphan ama-school fees tinofana kutengera shirikadzi dzimba mele sibhadale kana mwari vakatiwanira nyasha uNkulunkulu engasitholela umusa kuti kuregedzekwa nemunhu anonamata sekele lo muntu okuthandazayo asi achibva kwaanotukwa nalandlord esuke lapha athiwa ngulandlord enarundinzo rechicha Jesu lonlaleleyo yini asi tisatarama upenyu ihwohwo singakaphili impilo tine yaleyo zvinhu zvatinofana kutanga kuregedza kule zinto okufuze siqale ukuzekela hautangi nekunoroora awuqali ngokuyalobola mari yako haifani kutanga kudyiwa naatezvara imali yakho awumela iqala uziwa isina ngobabazala kudyiwa nemwana wavo ingadliwa ngomntwana wabo wandinzwa mwana wavo unzile mntwana wabo iwe unofana kutanga watetena keshiwe wena mele uqale ukushaya ikheshi pauchaenda naye kumba uchiti baba ndauya nemukwasha usihambe ndithi baba mbele tete mkhonyana ndauyawo nemukwasha anti mbele enda mkhonyana naye uchinunira mafuta wakaguta hambu cicima amafutha anzwa nekudyiwa newe ezile ngokudliwa nguwe uchizonodyiwa kana tezvara ebese ziwa ngobabazala tiri kuera akomana uko yekuramba kudirika ishanda akomana wotodirika pamunhu wako zvakanaka-naka azive kuti iwewe kana wazomuroora ari kuuya achizogarika ubuzotela kuhle unoswera munyorera tsamba I love you takadzinyora tsamba idzi zasibhala incwadi pulling wagons of life 365 days pulling wagon of life zvakabatsirei hazvidyiwe izvozvo akuhliwe khona lokhu usati watoroora ungakaloboli kabehaviour kako ibehavior yakho iva nehwani musikana ngoba le ntombazana wakugadzirira kuva baba vakatendeka uba ngubaba anamai ohlelekileyo vamwe chete unomama oyedwa unospenda mari nehwani iyeye usipendi imali oyedwa atakuzozvita vamumba abafuna ukwazita zvichakunetsa mwana wamai. uza kuhlukumeza mntakamama. Am I teaching right? Thank you. Thank you. Iriko nguva yedzungu yekudzungaira yekusvika uchida wasikana 5 uri 1. Ine so chose that I love with all of my heart. All of my heart. I meant heart yacho whole of it yakawanda sei. All of it akaita sei. All of it zviri nani waudze kana vari 5 kuti I love you with all of my 150. Oinga I love you with all of my 150. At least zvizikanwe kuti 150 pavari. Utule 150 kivo. But kana vakuda kuzogara mumba zvisina madhimoni akawanda pamba chidzidza kuita musikana 1 vavese kumarara wonamata kuna Mwari ava kubva izvezvi musikana asiri musikana wangu ndinomuona ine nyanga kumusoro ndinomuona akane meso anenge edhungi wachichatadza kutaura naye ndimire nehwani wangu iyeye.
inarundinzwa here inarundinzwa here unoziva kana wakuda kukabata kana ifaka wasufuma mpimpilele udzawe kuchechi abatshele bebandla reka ndodzi imwe yacho ethi batshele inye unongonopinda maokay yangena ku-okay jasoni moyo Jason asinamitswe mwana ayaliswa pinda mukati ngena phakathi ufambafambe uhambe odzoka ubuyele oya otora troli uthathe itroli oya naro uhambe nayo zvaunoona zvakanaka ukubona kukuhle iro nhonga utikanda mutroli thatha ufake etrolini hazvina security mukati izvozvo akuna security chese chaunoona koko kubonayo chausingazive ongawaziyo take your time thatha isikhathi sakho nhonga thatha verenga vala nema-ingredients nama-ingredients verenga vala utsvage chamany grams uthi how many grams ukaona achifarira chirungu chanyorwa ipapo anda mutroli jikele etrolini kusvikira troli isingachapushiki itroli wotsvaga the longest queue unomira ipapo ume khona uchipusha zvako chi upusha Troli. itroli pasara vanhu two Usosara vanhu oita vaviri. sewakanganwa makemota panze Uweza nokukhetha woenda ukhetha. zvako Uhambe. hapana che wakutorarama sezveikoko usuphila usati wasvika ikoko ungakafiki mukadzi wamanova iwe umkasi mwana wamanova. usati wamubata Mntana kambani. kati rarama upeyu kuti mwana wako Mntana wako. unenge watoa iye Hadi umwile. iwe usati wamubata ungakambambi mumakamirira kuzonamatira vana mwana wakanorwara pamba umntana kyakhule endlini anoda kutanga afonera man of god uqale ufonele uman of kana god kutsvaga namba dzeambulensi futhi inamba uri ze-ambulance mwana wechechi kana kuti mwana wajesu umntana wechechi umuntu akajesu pane difference pakati pemwana wechechi nemwana wajesu ule difference phakathi komntana wechechi nomntana pane kajesu difference pakati pemwana wamwari nechisikwa chamwari ule difference phakathi komntana kankulunkulu lesidalwa sikankulunkulu jesu achifa sesayizini yami famba zvavo uhambe sibili anokutorera sutu kanoyorova wakuthathela uri isidwetha padressing room uku-dressing room wobuda nayo uchabvunza kuti iri sei ubaba uthi njani leyi vachiudza kuti ndakakufita Hey, ufitile. wabvisa chifoni chako chakabhandijwa chiya ufike uvatambidza ubaqhubela mbondishuta one ngonshiteyi because pamira handisi kuona emire nambo ungakunyatsoona funa ukubona pamira handisi kunyatsodii emire nambo pamira handisi kuona Emire nambo. wanyatsotorwa musha Uthathe wameka shout pamasura hakuna mwemba sutu ufa uthi pangori newall kule mduli wotorwa ipapo uthathe wobuda wetasati uthi hayi iri rati but hamuna here bh adaine beji hamuna bh kuti hatine green yo ine red yoti ndanchida bheji saka Ufune beji. mukazwana bheji mundifunira torai nhamba dzangu Tata nhamba dzangu. otoasiyira nhamba because murodhi hapana ari kutora nhamba dzako ubachele inamba ngoba erodi nawe ulethathe inamba zakho chingoasiyira ivavo nenharo ubachele wabuda zvako nepicture rako chidi uphiwe uchienda uhambe unoisa pastatus ufake kustatus wakairoya sutu yako uyithayile isuku uchirasisa varoyi ulathisa abaloyi uchirasisa vavengi ulathisa abayo ukaenda nayo kutiktok uhambe nawe uTikTok unobonoikanda uyijikele uchingoti takainamatira nyaya sayithandazela takainamatira nyaya sayithandazela ina ari kundizwa here uzalo yini usazvitraya parestaurant ungakuzabe kurestaurant usazonoodha chikafu parestaurant ungawuthi kudle perera kurestaurant kuhembe ndokwakanaka ikoko perera esigqoko ndikho ina ari kundizwa here ukhona ngizwayo akata nepekugara usara jesu tingorarama upenyu sewatova mazviri phila ngalisukanisa ukukhona ngale kuti wewe mu-21st century muno uthola u-21st uda century kutanga nekunoita jipi amaroko ufuqaba le-jeep uda amaroko kutanga kukwira mota ufuqala ugade inonzi yako othenge yakho yakanzi inenge yakanzi kingdom blue panze othe kingdom ndoinotanga kuita mota yako yaunokwira wega yozaqala uba imoto yakhe yokuqala ugada wena ko kungopinda mutaundi ungene edolobheni ungoburuka kana paneki paya uyesile emebhikoneni uchida kuenda pahaipa ufika kwa-hyper ungopinda muini drive ungena kwi-indrive woisa location ufake iloketi uya wozokupika bekophike nedola kana $2 ngedolomba i-$2 wenda wakagarako kubackseat uhambe uhlelo uchichinja pekugara Uchinja akakokoza kugara. robot uchinja akakoza robot Koza waburuka robot. mota wakwira mota yese uyesike emoteni ugade imota yonke kwete kuburu wakagara one seat ndozvidi uhlala wansithi ngokulale wakutora maupenyu usuphila impilo weikoko uyakhona ngalo sewasvika ani usufikile uchigadzirira ulungiselela akana muchandipa
baba bazanikeza andisikuzotyika kupfeka suti yakanaka ngisokonyesa ukugqoka madakana isibheke muchandipa baba bazanikeza ndichasunda matore paoke ndichasunda matore kwatiye safuka mashira kotiye angoodya nekwavanodana abantwana bambedla isikhathi abafuna ngaso ndinazokudzinzwa remwana wajesu zvinogoneka kana mweya mutsvene kuyakwaniseka nxa moyo ongcwele kamugamuchidzwa singamamukela anokupa a kind of a lifestyle iyawunikeza impilo yokuphila imbotarisa vanhu vane mari khangela abantu abalemali munhu ane mari ndakutoclosa umuntu olemali munhu ane mari umuntu olemali munhu ane mari mukaita noise umuntu olemali ngezibala umsindo unopopota kapopota yapopota uzupopota uchingonyarara nongoti it's okay itholeza how much is involved ufunakala mali uchingotaura mari obhadhara mari zvako utoita sebhadala imali esesihambela ukaona mba menyu nababa muchikwikwidzana kuita radio 2 ngabona endleleni kukwidza mavoisi amavoisi ingozi yati amuna cash ngobani watsala mali mune love chete for each other but amara hapana ndiyathandana uphela kuti imali ayikho kutanga kuidaidza mari uqala ukuyibiza imali chidzidza kutaura wakadzikama funda ukukhuluma uphoyisa siyira inini mfundisi kutaura chiwawata so chela mina ukumfundisa iwe kana utaura nababa kumba ngazviratidze kuti uri mama una masukhuma lo baba asitongo mama ya ndava kuzokudaidzai ichiti mama ukuzisi mama nokudaidzai ichiti mom lothi mom zvinoenda nebehavior hamba ngebehavior baba asingave nechingwa kumba vanonzi baba ubaba ongawile siku engithiwa ngubaba but vanotengawo chingwa nemazai vanonzi dedi kodwa uthenga amaqanda athiwa ngudedi hano vanomeka sure kuti tawacha pamba paiswawo sefu neomo pakaiswa nestesoft havachanzi dedi asithiwa ngudedi hachi vanonzi dzedzi thiwa ngudzedzi pana ndabatsira here manhero anhasi oh yes kudangoti tina matetese panguva pfupi ineyi funa sithandaze ngesikhathi esimfitshane lesi tichingokumbira mwari kuti parinoparidzwa baba sicela unkulunkulu lapha likuchunyayela khona mwari wedenga pandinoriverengawo bhaibheri iri unkulunkulu lapha ndilibala ibhayibhili ndipei kunzwisisa nikeza nini ukuzwisisa mweya vakafemera vakarinyora umoya ophefumula abantu ngaugari pamusoro pangu awuhlale phezu kwami kana vakadeclare mabadeclare ngakusanaya mvura akumela kunizulu mvura ikasanaya izulu ake likubi ndine zvanoda kudeclare kumba kwangu kukhona futhi udeclare vana vamai vangu ngavarurwe abantu abamama ndikazvideclare baba ngawudeclare vana mai vangu vatange kururwa leqasa ukulotshola vana vangu ngavaende vanopasa abahambe bepasa ndikazvideclare ngawudeclare vana vangu vanoita manhamba vane kuchikoro awunamba wana esikolo musika wangu ndichitengesa usika wami ngithengisa kana ndikadeclare ngadeclare mara ngaiwande kana ndakanyarara indlela ebenenge asi mathulo kusuwa ndinovhura muromo wangu lapha ngivula umlomo makastoma ngawandire kwandiri amakastoma mari yandinobata ngaive nemusoro kumele imamba yabe zvandatanga ngazvibudirire ukubamba kuphela ndapinda ndiende ndinosvika uhambe namba business lingaphinda kadiki ngakaite kahombe business encane chinamato changu ngatiregedze kushoresa mwari ukuthandaza vanondiona ndichienda kuchechi varegedze abaphela kutuka mwari wandinonamata bekele ukuthuma mwari chiratidze muupenyu hwangu unkulunkulu pera ndinatiite manhero ano pachinguva chipfupi ikukuthandaza satakukumbira vakagara tisimuke ngiyacela bahleleyo siphakame tisimuke siphakame kana ukagona kunamata pandinonamata ngatinamatete ukwanisa uthandaze engikhuzela khona sithandaze are we together vangoita kaprai kakazvishoma fukenza umthandazo mwari vachitibatsira unkulunkulu esincede manoa akarangarirwa umanowa wakhunjulwa mukadzi wake akatakura mimba unkosikazi ukawazithwala mudzimai wake akatakura mwana unkosikazi ukawathola umntwana mwana akazvarwa ipapo ainzi samsoni umntwana ozalwa kuthiwa ngusamsoni akauya akava a redeemer of israel wabuya wayiridima ye-israyeli rikuti in your generation ngithi kugeneration yakho panofanira kuita a redeemer kumele kube neridima maybe ndiwe redeemer wefamily mhlawumbe nguwe amai vako akagamuchira shoko uchiri mudumbu iwe wayamukela you know you have the potential yakwazi you know you have the calling of the lord yakwazi but ulecalling calling iri yega it's not enough futhi calling you need to be called and you need also to be chosen kumele ukhethwe kanye ini ari kundinzwa here ukhononyezwayo ukhononyezwa abantwana vakajesu I want us to pray if you can pray wherever you are let's just pray baba manhere ano